Pamsuri. Okay, ndokukwazisai mese kwamuri ikoko vanotambira kuti vazukuru vangu satete mu2K. Ndichikukwazisai zvekare mese vasinganditambire satete. Handitika mese ndinokukwazisai. Okay, pane muzukuru akandibvunza mu comment section. Saka ndo minduro yandauya nayo nhasi kuti ndimupindure, ndaona kuti handingamupindure ari ega. Mubvunzo akandibvunza mubvunzo wekuti ko nhai tete, ndevapi varume vanogona, vechidiki kana vechikuru? Uye zvakare akataura maages avo kuti vakomana varume vandiri kureva vechidiki varume vari kuma 25, 26, 27. Then akati varume vechikuru vachona vanenge vari kuma 38, 39 zvichikwira. Saka hanzi ndevapi varume vanonyatsogona bonde? Handitika. Saka ndaona kuti mubvunzo wake uyu mubvunzo wakanakisisa chaizvo, asi ndaona kuti ndimupindura ari ega, anozongosiva ari ega. Handiti ndinoziva kuti ndine vamwe vasukuru vanotonditambira panapa. Saka ndati ndingokupindurai mese. Mubvunzo wake mubvunzo wakanaka. Varume vechikuru zvavo, aiwa ndinovasaluta, ndinovakuza nekuti vakugona, vanhu vakuziva zvavari kuita. Handisi kushora vechidiki nekuti ndofunga mukatonzwa musiyano uri kuti vechidiki nevechikuru. Vechikuru patinoti vanogona ndepekudai so. Munhu wechikuru kana panyaya dzebonde haakasiki kutunda. Kana muri kuita sex, munoita kusvika watomuudzira kuti aiwa ini ndapedza chitunda. Handitika ndo zvinhu zvakanakidzira munhu wechikuru. Uye zvekare vanhu vechikuru vashoma vanoti mastyles avamagoni. Kuona munhu wechikuru asingachagone style, vatove sekuru vasekuru vako. Handitika kuona munhu wechikuru asingagone style, ibva wasiya wozwa kuti wakuda kutoita mudzimu. Asi kune vaya vechidiki, chatinoti havasati vonyatsogona ndechekudai so. Mukomana kana kuti murume kana achiri wechidiki anokasika kupedza. Pamunoti muri kuita bonde paya especially kuzvivapfana izvi zvisati zvatovekana nevakadzi, achiri kutovhura zipa anenge atopedza. Saka vanokasika kutunda zvekuti usati wambodi musina chamaita, iye anenge atotunda kudhara. Ndo musiyano wacho wekuti ndeupa anogona neasingagoni. Hazvirevi kuti havagoni, asi vanokurumidza vachiri vechidiki, vachiri kuda experience. Handitika ndati ndikupindurei mese, ndikuzivisei mese vasukuru vangu. Ndinokutendai. Please support our YouTube channel. Muchida kumaketerwa ingoti bata mavideo edu molaika kana subscriber wakaipa imi wacho vanoita zvigoita manasi team tinokutenda manasi ndiye ane chimuti.